akakasira mari yedare asi mwana wenyawe ari chichemo abhadhara mari $30 tapiwa kumupurisa panapa kuti akanga ari dambudziko rekurwanirwa nemwana zvaita kuti atatse kuwana mari yedare zvakakwana asi mwana wenyawe akumbira kuti mari anozoya nayo kubva 22 yasara yacho ndiani Daishi wangu zese zvanjataura pano ndarira chifukandei nditaure chokwadi isarire nini pamusoro yechangamire tumuno mudare renyu panyaya yesabhuku vari mumhangari wenyaya vachimhangarira wokentaki panyaya inoti uyawo kupone pamberi yare ramango nenhau yekundizvidza ndakakutonga kuti ubhadhare undibhadhare mukuaramba kuuya kudare ataure nyaya yako pamberi pamambo mhosva yakuya pamusoro yechangamire wenyaya pamusoro changamire chenisaki takamutonga nenhau yekurwisana kuva kwavo vakarwisana naatezvara vake nemudzimai wake akabatira dema atezvara vake vakavamhanyisa akagarira ambiya vake vachiedza kutakanisa kurwisana kwaaita nemudzimai wake tobvata muti tamutonga vatati tibhadharewo mbudzi haana kubhadhara kusvika nhasi ndonyaya akatukanidzana nanambuya vake vakarwisana akabata demo akatorerwa demo vachinetsana pamba pavo ndobva auya ndobvanzi iwewe chauda kubhadhara kuna sabhuku chii ndobva atini ndinokwanisa kuvapa mbudzi ndomundomo akataura oshenikana haana kuwe asi ari varipo vakanzonyati vaitonga aiwa demo ari kuribvuma nhau iripo ukatongwa ndi mutongo wakapiwa nasabhuku waupikisa chikonzero chakaisauti inini nditi sabhuku handikwanisa kuvambudza ndiri vakandiva dambudziko rokuti ndatema munhu inini ndakatokuwadziwa ndakatorohwa zvama ndakatsenga musoro wangu ndikatoziva polisi ndikanobhadhara faiti ndadzoka kuno taura tiyanani mudzimai vangu ndovakadzi handitotaura tukasabhuka tikasvika kwasabhuku vanzi vagarira amai wababa watema nedema sikabhadhara mbudzi ndikabva ndachadira kuti dzimwe mbudzi 4 mushure mamwe ndabhadhara faini polisi zvatawana uye kuti makabhadharisa mbudzi 4 ichokwadi pamusoro changamire ari kunyepa kuti ndakamubhadharisa mbudzi 4 ini sitakangobhadharisa mbudzi 1 asina kutipa atofunga akabhadhara atezvara vake naambuya vake pamwe ndoko akazonobhadhara ikoko ndokunzi kwandakaita ndisizoti akabhadhara chokwadi naambuya vake vacho wakatongwa nenhau yokuti iwe wakaita mhirizhonga mumushandi wakaita zvekunzi kwomutemo patsika dzedu nomagari andikukunzi nokuti iwewe uri kunzi iwewe wega uri kupupura kuti kubatira demo ambuya uchichichidzira waiti uri kudhifenda pamba pawani chii chakaitika taura iwewe kuti uzobata demo baba vanonga
wakanza rushakumba ndobva uya kuti baba namai inini vari vatatu Valiwa kumshakuba kuba kwangu ndiye yakuba saka wakasvika kunondibvisa musoro yakandiita inini ndekuti panguva dzandaitaura nababa nditi wakakwanisa kusvika kunondibata amai adzimai vangu ndobva wakabvatura chimoto pakabvatura chimoto ndobva ndirwa musoro musoro ndomata totanga kutobuda ropa saka panguva dzandikanzwa ndikubuda ropa ndonguva dzandikapinda mumba ndida kuti masaramba uchizosanda ndotora nemwana ndokuatisi ndokundazosara ndiri kupa. Saka iwewe ukabatwa nambo sina baba iwewe auzive kuti iwewe kubatwa nambo patsika dzedani kuti iwewe kurwana nomukadzi ambuya wokumbutira kukutakanidza chii chakakupa kuti utadze kuita tsika dzekuti amai nababa pawakasvika iwewe ukangogwadama ndakutadzira onaka ukasvika pakuzobatwa naambuya kugirebwa naambuya patsika dzedu zvisika waitwa izvozvo iwewe uno mutongo wawakapiwa nasabu kuti kutyora kodzero dzomatsika nomagariro unobhadhara ambuya wako zvakati wobhadhara sabu nokuti iwewe wakaita zvinhu zviri kunze kudunhu kuti ambuya vanouya wobatana navo ukavawisira pasi ka ukawisira pasi ambuya chii chinoitika andi mukuona kuti uyu akatakanutswa naambuya ari kutaura wega watanzi ndakabatwa naambuya kodai akavawisira pasi saka iwewe wadaro ukonaka wakaita zvinhu zvokuti ukafumura duni vanhu vese vari munomu mukambowa naambuya kana kuti ambuya vakauya uchirwana nomudzimai ukambotakanutswa naambuya ndo zvacho zvawakanzi webhadhara bva waramba hauna kubhadhara ukanzi mbudzi kwasabu kana kuti shuwa ukachora tsika nomagariro edu kuti iwewe ukasvika pakuita mhirizhonga inoita kuti ambuya vakutakanudzi vakubate uchinzwa miri wako kuti unodziya sei right saka ndo zvinhu zvawakanga wanzi ubhadhare bva waramba kubhadhara saka changamina hatisi kuda kuenda kumberi sitereke kunyaya unobvuma here kuti iwewe wega wapupura kuti shuwa vakauya ndikavabatira demu vavazenda ukatonodza saka changamina tingatore nguva yakareba mwana wenyu akaita mhirizhonga ikaita kuti atezvara naambuya azosvika pakubatwa naambuya kutakanutswa naambuya zvinova zvisingakodzere patsika dzedu nomagariro mwana wenyu ambuya ari wapashaikwa mawitness mukadzi wake kuchakamira wacho hapo uri muprofita chimusore ombera kuchengeta ubvudzi chedu changamira izvozvo ndozvokuvhura kuita andinobvuma mota kwake wakapiyambu atiambuya urikuma zvakuti vakasvika vakubata wakatosvika waitondirwisa kuti mwanangu wakakona kubvuma nyaya yako zvakanakanaka itaura manje ukada ukakavara ndisada kubva uri muprofita here manje ukatamba chiramo chaukatamba ichi kunambu haunoda kutsuurika nditi mbudzi mbiri zvachabhadhara nembudzi 1 nasabu ndidzoka asabu moita muchiita zvishoma kana muchitaura nevanhu
Usanyanya kutambira straight kwa vanhu. Akumbirisa. Nebasa renyu ramuinaro iro. Munoita muchiti mukataura navandi. Munotora vamwe vanhu. Mukwanisa kugadzisa nyaya dzenyu idzi. Musazonyanya kuenda mberi straight navo vanhu. Chandiri kuona ngudherera kuti munhu wemukadzi. Ndichazvigadzisa. Last time ndo asina kubhadhara kwenu. Waita vana mari. Wawana kwenu. Munoita hunhu kwekuti I don't care. Ikoko ndakanzwa nyaya iyu kwadiye. Imi vanhu ikoko kwanyanhanga. Mune stable. Rudherera sabutu. Ndichasvika apa. Ndanosaina. Chiwedzera kuchangamire vanenge vachiti mambo chaivo vakatitadza isi tozogonewa naye yauya vanenge vachitaura ava vakafumava Ndine one way. To the chief. One way. Makaramba muchiita zvamunoita kwanyanhanga. Unoenda kwakakodzera kwamunofanira kugara. Sabu. Musasoronesa vanhu. Ndiro chinhu chimwe chete chandinoita nevanhu. Anenge anetsa adhera chete. Tinewe mutemo. Vanomboenda kunogara kwakakodzera. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.